Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kumabasa kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri kutsvakawo yaupu kubva kwamuri nekubva kune vedare renyu. Izvi pazvakaitika mukoma mainge muri mugore ra2016 ndakadzingisawo umwe murume basa watainge tichishanda naye, ndikazosara ndava kudanana nemukadzi wake akazocommita suicide, but this was after atobvawo mukutorora ava kugara kulocation abuda mupurazi matainge tichigara tichishanda. Saka ndizivi kuti inini ndiri kukwana pai, kuti ndiri kungosundidzirwawo here mhepo yemufi nehama dzake, sezvo tainge tichishanda zvekare nehama dzake papurazi ipapo pandainge ndichishanda. Iko zvinozvi ndava kugara muno muJoburg, but zvinhu izvi zvakaitika pandainge ndichiri kunonzi kuLouis Trichardt pane rimwe purazi, asi iko zvinozvi ndava kuita zvekuvaka. Life yakaoma mukoma, but ndinovimba kuti muchandiwanirawo munhu anokwanisa kundibatsira. Ndokusaka ndauyawo nenyaya yangu kamuri. Nyaya yangu yakamira sekudai: pandakapinda muno muSouth Africa ndakabva ndachizotanga kushanda mupurazi, saka ndainge ndava neumwe mukadzi uyo wandainge ndava kugara naye, uyo ainge achishandawo mupurazi imomo. Mukadzi iye akazotanga kundichita, ndikabva ndachizorambana naye, ndikabva ndachizongoita zvekungodanana nemavhenda. Painge paine umwe murume uyo ainge aine mukadzi wake ainge akanaka, apa akavimbika zvisingaiti. Ndakazotanga kuita zvekuhodha hembe ndichitengesa, ndokuzototanga kutotaurirana kwatakaita. Akandipa manumbers ake akati dzimwe nguva ndinenge ndichidawo kuti ndinge ndichizotengera vana vaamai vangu hembe zvinenge zvisingazivikanwe nemurume wangu, because iye haadi kuti ndinge ndichichengeta vanin'ina vangu nekuda kwekuti vari kuvarume vavo. Saka ainge ava kupota achindipa maorder in secret, ozongondipa iri mari, but ndini ndaitoenda ndotonobatisa zvinhu izvozvo kumatrack. Taiita zvinhu izvi in secret. Saka sezvo tainge tava kuita everything in secret, takazosvika pakudanana. Akandibvuma because ainge achiti murume wake anomushusha, zvatainge tisingatoziviwo tose, taitoona sekunge they are a happy couple. Saka ainge ava kupota achiti kana dzimwe nguva paya kana tiine mukana, kana murume wake akabuda achienda kunotamba bhora nevamwe, ndaikwanisa kusara iye ongouya mumba mangu tobva tarara tose. Ndakazonyorawo murudo even though ainge ari mukadzi wemunhu, but ndainge ndava kuda kuti ange achizova mukadzi wangu. Ndikati the only way yekuti zvinge zvichizoitika hunge ndanyudza murume wake. Papurazi apa pairimwa zvirimwa zvakasiyana-siyana kusanganisira mabutternuts. Saka yakati iri season yemabutternuts, ndipo pandakabva ndachizoudza murume wake kuti ndainge ndiine customer yandainge ndabata. Sezvo ndainge ndava kushandisa TLB, ndainge ndanzi nemurungu ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunodhiga trench somewhere else. Apa ndainge ndiine munhu ainge achiuya kuzohodha 3 pallets dzemabutternuts. Saka imwe pilot yaifanira kuti inge ichizova iri yemadhiri. Ndikati sezvo iwewe ndiwe unenge uri kushedhi, ndikuda kuti unge uchizopiwa mari neclient, then uzongondipawo something, sezvo dhiri rinenge ratova rako. Ini kwandinenge ndiri nhasi ndinenge ndiri kure. Akati it's okay. Ndo madhiri ataigara tichiita papurazi. Saka ndainge ndakatotaura nemurungu ndikamuudza kuti unozviziva here kuti vanhu vari kuba mabutternuts vachitengesera maclients, because wainge kutori urongwa hwangu kuti ndinge ndichidzingisa vanhu vandainge ndakavenga, including murume iyeye basa, ndinge ndichizosara ndirini foromani, then ndobva ndachizotanga kupinza vanhu vandinoziva basa. Akabva achizonditi wagona
I am going to give you something. Saka ndakabva ndatomupa update ndikati pane umwe munhu ari kuuya kuzohodha mabutternut, achatenga mapilots maviri emabutternut then vanozolodha ari matatu. Kana atenga mapilots maviri, pavanenge volodha unofanira kuti unge uchizoverenga uchaona kuti vachalodha akawandisa nekuti ndo zvavanoita. Akanditi it's okay. Akati iye kuti pasazova nemasuspicions zvaainge achazoita, ainge achazobuda oita sekunge abuda obva achizoti mukadzi wake ange achizosara achitengesa zvezuva iroro. Saka vakazoita saizvozvo, ini ndainge ndiri busy hangu ndichitochera trench neTLB, but ndaitoziva kutoti nhasi kune vanodzingwa basa chete. Dzakazoti dzakwana nguva dzelunch, taenda kuma 11 kulunch, ndikabva ndachizodriver TLB ndichidzokera kushed kuti ndige ndichikwanisa kunodya lunch. Ndichisvika pashed ndakasvika ndikaona kuti chainge chakachaya. Pane kamwe karoom ako kaiva nekahwindo, taikuti kukahwindo waiti kana ukanzi enda kuhwindo basa rinenge ratopera, because ndiko kwataitambirira mari dzedu ikoko dzefortnight. Saka ndakaona vanhu vainge vakamira vari mukiu vakamirira murungu, ndikatoziva kutoti shasha dzadzingwa basa. Ndakasvika ndikabva ndachizotanga kuita busy ndichigeza TLB ndisingadi kana kubatikira zvachose, nditori kuseri kweshedhi, asi ndaipota ndichidongorera ndichiona kuti zviri kufamba sei. Murungu akazouya mukomanashi, munongovaziva varungu kuti vane noise ende vane ruzha. Murungu paakasvika akatanga kuita imwe noise achipopota zvekuti vanhu vose vakanyarara kuti zii, including nemacustomers ainge aripo. Akabva atobhana amai avo vainge vauya kuzotenga mabutternuts, akavati handichadi kwekuona zvekare papurazi pangu, because akavapa option yekuti it's either you pay me a fine kana kuti ndofonera mapurisa. Saka vakatya kuti vaikwanisa kuzotorerwa nemotikari, vakatorerwa mabutternuts vakabhadhariswa fine ndokubva vachizoenda. Kana vari semachinda avo akaitawo munyama, vamwewo vakaba zvezuva iroro, vose vakabva vachizopiwa mari dzavo dzemahalf day idzo dzavainge vashandira zvezuva iroro. Vainge vakanzi it's either ndofonera mapurisa, vakaramba vakati zviri nani kuti ngochitidzinga basa, vakanzi endai kukomboni munorongedza twunhu twenyu mubve papurazi pangu. Vari vose vainge vadzingwa mukoma, pavakadaidza vakadzi vavo ndakaona vachiignowewa nevakadzi vavo. Vakangoenda mukoma vakanotora twunhu twavo vakanzi vange vachibuda mupurazi. Vakadzi vavo vakakumbira murungu vakati isu sezvo tisina kuba bhosi musatidzinga basa. Ndopandakaona rimwe vision rekuti mukadzi anokwanisa kana kutongokupandukira usina kana kutarisira. Murungu akavaperekedza nechimudhudhudhu achivatuka aine imbwa dzake, akavati budai mupurazi mangu. Akazonovasiya kuna N1 achivaperekedza uye zvekare atori nevamwe varungu. Nekuda kwekuti vainge vava kutya kurohwa, havana kuda kunetsana naye, vakazonosiwa kuN1. Tikaudzwa nemurungu kuti kana tikangoona umwe chete pane avo vaainge adzinga basa vachidzungaira vari mukomboni make, taifanira kuti tinge tichizomufonera aizovarova nepfuti, because they will be trespassing. Havana kuzodzoka. Usiku ihwohwo yakatorara yakatonwa, tainge tichitonakidzwa inini nemukadzi wangu mutsva. Tainge tisina kana basa nazvo kuti vanhu vava kuzviziva here kuti tava kutogara tose. Upenyu hwakatanga kunyatsokunakidza mukoma, because taiva vanhu vaiwirirana. Tainge tava kutoenda tose kuJoburg tichinohodha hembe tichiuya tichizodzitengesa mupurazi imomo matainge tichigara. Zvekare kune mamwe mapurazi emudhuze umo matainge tichigara. Asi mukoma akazondichita neumwe truck driver. Chakandinetsa mukoma ndechekuti sezvo murungu ainge akati munhu wose anofanira kugara aine madays, because mazuva iwawo mapurisa ainge achinetsa. Takaenda tose
tikanodhindisa madays zvekuti takamboita kuda about 2 times tichienda tose kubhodha mazuva edu achienderana, but akazonoita kamwe kachitsotsi kekuti panguva iyoyo handina kuzvibata kuti patoitwa mates ainge asingachadi kuti tinge tichifambidzana kana toenda kunodhindisa mapassport. Takati tadhindisa, ndini ndakatanga kudhindisa ndikabva ndadhindisa 2 months dzangu nekuti painge pasina mari. Ndainge ndamuudzawo kuti aifanira kuti anga achidhindisa 2 months then tozodzoka after 2 months, but iye somehow akazodhindisa 3 months. Akanditi vaita mistake even though ainge apa munhu wemubhodha 300 kuti adhindirwe passport, but iye akati vanenge vaita mistake. Ndakazotozviona later on. Saka zvainge zvoitika mukoma, mukadzi ainge ava kuti iye kana kuri kunzi mazuva ake kana akwana airamba. Ndainge ndakamuti tinongopota tichienda tichinobatisa hedu mapasipoti kubhazi, but ainge achiramba achiti ndinoda kuti ndinge ndichinozvidhindisira ndega pasipoti yangu. Ndo pakatangira chitsotsi ipapo. Ainge ava kushandisa track reumwe muchinda uyo aipota achiuya kuzotora zvirimwa paprazi pedu, but kambani yavo manje yainge iri kumesina. Aitoshandawo pane rimwe prazi, but prazi iroro raiva kumesina, then ozoenda nezvirimwa kuJoburg. Saka ndakazomuziva munhu uyu through profile picture because ndainge ndisinganyanyi kubata foni yamadhamu. Nerimwe zuva ndakabva ndachizongotora foni yavo, ndainge ndichida kusenda zvinhu neshare it, ndichinotarisa kuwhatsapp mushure mekunge ndaona mamessages ainge akangonzi hai ndakusuwa. Ndokubva ndavhura ndikabva ndachizoona kuti painge paine mamessages avo ainge akatumidzirwa kubva kunhamba, same number dzainge dziri mufoni. Ndikabva ndaona kuti profile picture rainge rakaiswa riri retrack rainge riri profile picture remuchinda uyo ainge achidhiraivha track iro raipota richiuya kuzotora zvirimwa paprazi pedu. Ndakatanga kunetsana nemukadzi, akabva achizondiudza kuti ainge akaita mistake ka1 akadanana naye murume iyeye. Ndikatoziva kutoti ndainge ndakatambwawo 10 not. By that time murume wake uya wandainge ndakadzingisa basa panguva iyoyo ainge ava kutogara neumwe mukadzi colocation. Saka ndakazorambana nemukadzi ndikaenda kumba, ndikabva ndachizonotora umwe mukadzi ndikatiko zvinozvi ndava kuda hangu mukadzi uyo wandinenge ndanotora kuZim because vemuno muSouth Africa vanonetsa. Tigere mukomboni kudaro ndipo patakabva tachizonzwa nyaya yava kutaurwa kuti murume wemukadzi wandainge ndakadzingisa basa, ende vanhu vakawanda vainge vava kuzviziva kuti ndini ndakadzingisa vanhu basa because varungu havana secret. Saka vazhinji mukomboni vainge vava kuzviziva, but ndainge ndisina basa nazvo because ndini ndainge ndava foreman plus ndakabva ndachizotora vamwe vanhu vakawanda vekumusha vainge vava kushandawo paprazi ipapo. Saka ndainge nditori nebackup yakasimba. Saka patakanzwa kuti ainge akomita suicide, takatounganidzawo mari yechema kuitira kuti hama dzake dzinge dzichizobatsirikana pavainge vachazotanga kufambira nyaya dzacho. I think kana kuri kunzi kugadzirwa zvimwe kuda ndipo pandakagadzirwa ipapo pandakaendesawo mari yechema because zvaizvezvi mukoma ndiri munhu wekuti handisi kurarama a peaceful life. Ndinokwanisa kuti ndichifamba ndinongoona ndava kutofamba neumwe munhu uyo anenge aine rope inenge yakamusunga muhuro make. Anobva anditarisa murume iyeye, but face yake inenge isina kufanana nemurume wandakadzingisa basa wekuzozviuraya. Anenge atori umwe munhu. Anobva ati kwandiri, shamwari wakandidzipa, ndibatsire, wakandidzipa, kana ukasandisunungura ndinofa. Saka ndo zvimwe izvo zviri kuitika mulife mangu. Handizivi kuti zviri normal here kuti unganzi ungatevererwa nemweya wengozi wemunhu wausina kuuraya because anofanira kuti ange achinetsana nemukadzi iyeye uyo waainge ava kugara naye, kana ari iye akakonzeresa kuti ange achizokomita suicide. Asi ndiri kutsvakawo rubetsero kubva kune vanhu vanoziva zvemweya
please ndibetsereiwo chiko chiri kukonzeresa kuti mweya wemurume iyeye urambe uchingondinetsa, urambe uchingonditeverera nguva dzose. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndakasununguka kana kuine vanhu vanobetsera vari muLimpopo ndinokwanisa kuendako, kana kuti muno muJoburg zvekare, because kuPrazi ikoko kuchiri kugara hama dzangu dzinoshandako dzakati one day. Saka if you are around Limpopo mukandipa manumbers enyu tikataurirana tinokwanisa kuzosangana. Please ndibatsireiwo. Ndapota Vedare. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Maonero angu ndinoona sekunge pamakati muchinopa vanhu mari yechema, it's either mari yenyu imimi haina kusanganiswa nemari dzainge dzabviswa nevamwe, kudai yenyu mari yakatongoiswa pasite, vanhu vakazoti vasvika kumba pakuzotaura paya maybe ndipo pamakabva machizotongogadzirwa kuti muteverwe nemweya wemurume iyeye, because kuti tingati ingozi handionesi kunge panenge pane mweya wengozi apa. Handiti munhu akazviuraya, but the fact yekuti makadzingisa munhu basa mukazotora mukadzi wake, I think kuti maybe hama dzake dzakangorwadziwa nezvamakaita, then vakabva vachizongokugadzirai pamari. Hameno kuti munozvionawo sei? Vedare ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauya pano ndine confession yandiinayo. I recently started listening to your confessions. Ndiri munhu anofarira kuverenga manovels a lot, so in that group munotumidzirwa maaudio ema-confessions akasiyana-siyana, so I enjoy listening to that. So I am now on YouTube. I am also following your channel panapa zvekare nekuFacebook. Please do not share my name since I have used my real account. Ndauya pano ndikuda kuti munge muchizoshare confession yangu nevedare renyu. I am a 19-year-old woman. You can say kuti I am here to expose my father. Baba vangu ivo vane mabhazi avo matatu. Saka baba vangu ivo vane chikwambo chavo chavainacho, saka miko dzavo vanofanira kuti vange vachirinyowa miko, because zvinhu izvozvo mablood sacrifices avo avanoita, they are weekly blood sacrifices. Vane contract nechikwambo chavo. That is what we were told by my mom. Saka bhazi ravo rinoda ropa every Sunday. Panofanira kuti pange pachizofa munhu ndiko kuti vakwanise kuramba vachirana mabusinesses avo. Kana vakasatoita masacrifices avo nemusi weSunday, zvinhu zvinotodhakwa mukoma, ende tinokwanisa kutoshaya kana zvekutodya mumba, but yet vaine mabusinesses akawanda. Ndiri musikana ane 19 years, but ndine mamwe masecrets awo anotondiremera kupfuura makore angu. People think kuti when your parents have so much money, your life is so beautiful and glamorous. They see the money, they see everything that your parents have, the big houses, but chavasingazivi ndechekuti tinenge takatoremerwawo. Muchitotiona tichitofamba nemotikari dzinodhura, but tinenge takatoremerwa mumwoyo. Everything that we eat, it is because of my blood sacrifices. Every time that we enjoy life, tichitengerwa ma-presents nevabereki, it is because someone would have died because of it. Amai vakatiudza ivo vakati baba vainge vambori security guard apo pavakazoromba. Hanzi baba vakazotanga kungoita mari. Soon after ndabva mukuzvarwa, I'm the first born by the way. Saka after amai vabva mukundizvara, hanzi baba ndo pavakangouya kumba vainge vaine motikari
iyo yavakati vainge vatenga. Hanzi mama vakavabvunza kuti ko mari yekutenga motikari maiwana kupi, because nezuro makabuda muchienda kubasa. Hanzi vainge vachishanda panight shift. Hanzi vaitoshandisa bhasikoro ndo ravainge vachishandisa as a means of transport kuenda kubasa. Saka hanzi baba vakabva vachizoudza amai kuti ivo vainge vakasangana neumwe murume, hanzi ainge ari muZambian. Murume iyeye uyo akazovaudza kuti ainge akakanganisa mhiko, saka ainge achitsvaka munhu uyo ainge achazomubatsira kuti ange achizadzikisa mhiko, ainge ari murombo sababa vangu. Hanzi baba vakabva vati vakatombofunga nezvazvo, vakati ndoita sei, ndobvuma here kana kuti ndoramba. Asi hanzi baba vakabva vachizoti vakazobvuma nekuda kwekuti vakatanga kufunga nhamo yavainge vainayo uku, vachiona kuti vainge vava nemwana apa vasina kana mari, zvinhu zvakaoma. Ndokubva vachizobvunza muZambian wacho iyeye kuti mhiko dzaainge akakanganisa dzainge dziri dzei, uye zvekare kuti dzinge dzichizogadzirisika mhiko dzacho aifanira kuti ange achiita sei. Saka akabva achizoudza baba vangu kuti aifanira kutsvaka murombo uyo aizobvuma kuzorara nebenzi iro ravainge vachazosangana naro usiku ihwohwo, ndiko kugadziriswa kwemhiko dzacho. Uye zvekare baba vangu vainge vachazopiwa mari. Pavakaudzwa amaundi yemari yavainge vachazopiwa, amai vakati baba vakabva vachizobvuma, ndokubva vachizopinda motikari vakabva vachizotanga kufamba nemuZambian vachitsvaka benzi. Hanzi havana kumbotora more than 30 minutes vainge vatosangana nerimwe benzi. Hanzi vakanzi buruka mumotikari unge uchirara naro. Baba hanzi vakabva vachizobata benzi racho chibharo, vakabva vachizopukutwa sikarudzi yavo hanzi nekamucheka katsvuku, vakabva vachizodzoserwa kubasa, vakabva vapiwa mari yavo makuseni. Kunze kwekuti vange vachitanga vauya kumba nemari, hanzi vakabva vachizongoenda kudealership vakanotenga motikari. Vainge vachida kuona kuti mari yacho inoshanda here. Hanzi ndokutaura kwavo, vatenga motikari vakatodzoka kumba vachitodhiraivha motikari yavo. Hanzi hapana kupera mazuva baba vakabva vachizoreceiva phone call kubva kumurume uyo ainge akavapa mari, akati ainge achida kuenda navo kuZambia. Vaenda kuZambia vakazodzoka. Hanzi vakadzoka vainge vava nechikwambo asi vaiva nedende. Vakaratidza dende iroro kuna amai, vakaudza amai kuti mudende mainge muine nyoka yainge irimo, asi nyoka iyoyo yainge ichazongoonekwa chete navo baba. Yainge ichifanira kuti inge ichizopiwa ropa, riri ropa remunhu anenge abva mukufa rinenge richiri fresh. Ropa iroro hanzi raifanira kuti ringe richizodirwa mudende. Amai vanoti vakamboda kurambana nababa vangu, asi ivo vanoti vaiti kana varongedza zviya, kana kuri kunzi baba vanenge vasipo by then, vainge vava kutogara kumasuburbs vasati vazotenga imba. Ndichangoti muBrook Mukoma, asi sandiko kwatinogara, pati tinotogara kumasuburbs kunogara vanhu vari very wealthy nevari famous, ndiko kwatigere. Hanzi amai vaiti kana vava kuda kusiya baba, hanzi ndaitanga kuchema zvisingaiti zvekuti ndaipedzisira ndava kusatofema. Asi vaizoti kana vakadzokera mumba nemabhegi avo ndipo pandaizotanga kutotamba sekunge panenge pasina chinenge chamboitika. Ndo pavakazosarudza kuti vange vachizogara so as to save my life. Pandakasvika form 3 ndo pandakaudzwa namai kuti mabhazi ababa vangu iwo anotorarama neropa. Each and every Sunday pane munhu anofanira kuti ange achizofa. Baba vangu even though vaine mari, but izvi ndo zvavanoita every Sunday. Dzimwe nguva vanotanga vabuda, vanoti kana vabuda mazuvano vane Toyota Wish yavo, ndichangoti ndeye white, iyo yavanotora vobuda tisati
taenda kuchechi vanotongokwidza vanhu voita sekunge vanotongoitawo zvemushikashika. Kana pavanobuda mukomanashe vanenge vatongori janki zvekuti haumbofi wakafungidzira kuti munhu atori nemabhazi nemamwe makambani avo avainawo. Saka kana vapinda murodhi vanotanga kupika up mapassengers, asi vanenge vakazora mafuta pamasiti ose. Kunze kweravo siti ndiro ravasingazori mafuta. Vanototanga vageza motikari yavo makuseni, kunyange zvikanzi kunenge kuchinaya kana kutonhora, vanotongoigeza motikari iyoyo, asi vanenge vachishandisa mvura inenge iri muhari. Mvura iyoyo mukoma haiperi, hari yacho inongogara yakazara nemvura. Vanoigeza motikari vasingashandise sipo, vanenge vachishandisa umwe mucheka wered uyo wavanenge vachishandisa kugezesa motikari, but inochena, asi ivo vanenge vari janki. Vapedza vanotora imwe nyanga, but haina kukura zvayo nyanga iyoyo, inogara futi mumotikari imomo. Nyanga iyoyo inogara yakazara nemafuta. Vanotora mafuta vobva vachizomaisa pachitawel, vobva vatanga kupukuta masiti awo anozogarirwa nemapassengers. Then kana vapedza ameno dzimwe mhiko dzavanoita, vanotanga kupfugama. Vanoti vakatanga vapfugama vari kufront kwemotikari, votanga kukambaira nemabvi avo kusvika kuback, vobva vakambaira futi kudzokera kufront nerimwe side. Kana vatanga kuright vanozogumisidzira nekuleft, vakabata nyanga vachiibaya vachiibayirira muvhu. Then kana vapedza kuita saizvozvo vanobva vachizodhiraivha vava kuenda kunotsvaka vanhu vanenge vachienda kwavanenge vachienda. Then vanozodzoka dzimwe nguva, vanodzoka after kana 2 hours. Isu tinenge tatogadzirira kudhara tatovamirira. Vanongoti kana vasvika pamba vanongogeza votopfeka totobuda totoenda kuchechi. Amai vakandiudza kuti pavanhu avo vanenge vakwira Toyota Wish yedu iyoyo panowanikwa umwe chete anozotanga kurwara. Anongoti achingoburuka mumotikari mababa vangu anotanga kana kungotemwa nemusoro, kungorwara nechimwe chirwere chisinganzwisisiki. Anozoti achingosvika kwaanenge achiinda anobva atokolapsa. Akangoendeswa kuchipatara zvinenge zvatoendwa, anotofa. Kana kuri kunzi munhu iyeye kana akasaendeswa kuchipatara, baba vangu vanotomanikidzika futi kuti vange vachibuda. Kana mungava muri muchechi vanotozviziva kuti munhu pakati pevanhu avo vavakwidza uyo anenge asarudzwa nenyoka kuti ropa rake ndiro randiri kuda, haana kufa kana kuendeswa kuchipatara. Baba vangu vanotobuda muchechi. Nerimwe zuva vakatomboti vachiparidza, nyaya iyi handichaitauri nekuti vanhu pamwe vanokwanisa kuzosuspekta. Baba vangu vanongobuda muchechi vachiita sekunge kune kwavanenge vachida kuinda, but vanozoti kana vadzoka kumba vanobva vachizotora motikari votodzokera kumusika votonopika up mapassengers. Hazviiti mukomanashi, pane munhu anotofanira kutoti ange achitofa chete. Ende kana vakatadza kuzadzikisa mhiko dzacho idzodzo, tinotambura zvekuti kunyange zvikanzi mufiriji munenge makazara nechikafu, but uchinovhura mufiriji unoona muri empty, musina kana chinhu. Munokwanisa kunge muine hupfu mumba, ukati ndichabika hangu sadza, unoona hupfu ihwohwo musisina. Pane chiitiko chakamboitika mukoma apo pandainge ndiine 17 years. Zvakaitika baba vakashaya munhu akafa mushure mekunge vatombotenderera vachipika up mapassengers, asi akafa hapana. Takatambudzika mukoma until the next Sunday, zvinhu zvichizosununguka mushure mekunge vawana ropa rekudira mudende. I was 17 by then. Mukoma ndakatoti ndichitobika sadza, ndakadzokera mudining ndikanogarawo nevabereki nemasiblings angu, poto iri pamoto. Pandakadzokera ndava kuti sadza sezvo rashinyira, ndarishinyidza kwenguva yakakwana. Ndopandakati ndichinopinda mukitchen ndakashamisika mukoma, ndichinovhura poto yesadza ndikaona kuti
yainge yanguva mvura yainge ichiboila. Apa tainge taswera muswere wese wesadza. Kamwe kamunin'ina kangu ndiko kakazoona kuti mune chimwe chikonteina icho chatinoisira hupfu mainge muine hupfu. Takatofara mukoma, tikapembera, tikati at least tapona, tichadya hedu sadza racho tichiita rekutemurira risina muriwo. Zvainge zvitori nani, but ipapo pandakazovhura ndichiona kuti yainge ingori mvura yainge ichiboila. Takashamisika mukoma. Ndakaona zvekare chikwambo apo pandainge ndichiri ne17 years. Ndakamuka pakati peusiku. I don't know kuti why ndichimbomuka sometimes ndichinzwa kuda sugar. It was around 1 a.m. Then ndikatodzika downstairs ndichienda kukitchen, ndikabva ndachizoti ndatora shuga. Ndava kudya shuga iyoyo because ndinotodya about 5 spoons pandinomuka ndichinzwa kuti ndiri kuda shuga. Ndopandakatanga kunzwa kuti painge paine chinhu chainge chichifamba chirimo mukitchen imomo. Ndakatarisa because my dad was out of town, ndikati kasivapinda ndikasavanzwa. Pandakatendeuka ndakashamisika mukoma because ndakaona kuti kumberi kwangu kwainge kuine kamunhu kainge kakamira, kainge kakangoita kunge kamumvuri, kari kapfupi pfupi but kakasimba kuita kamonya, kakazara mazibvudzi nemazindebvu. Ndikaona kuti kainge kaine maziso matsvuku-tsvuku. Ndokubva katongo nyangarika. Mangwana acho makusai ndakaudza amai, vakati usavhunduka, inyoka yababa vako. Zvisakuvhundutsa because inopota ichishanduka kuita kamunhu ikako kawaona. Mukoma, baba vangu ndo mhiko dzavo idzo dzavanofanira kuti vange vachitevedzera. Vanofanira kuti each and every Sunday panofanira kuti pange pachifiwa, then chidende chavo chinobva chachizozara neropa. Baba vangu havafanire kupfeka zvinhu zvewhite. Baba vangu havatendedzwi kurara nevamwe vakadzi vasiri amai vangu. Baba vangu uye zvekare havafanire kuti vange vachipa hama dzavo mari, but kuchechi kana kupa vamwe vanhu vanotambura mari vanotendedzwa. Uye zvekare ini mukoma handikwanisewo kuti ndinge ndichiwana mukomana anondida. Every guy who get close to me experience something. There was this other guy uyo akati ainge achirota kamwe kanhu anzi kasmall creature kaiuya kwaari kuhope kwake, hanzi kainge kachiti she is not yours, kana ukaramba uchidanana naye ndinokuuraya. Another guy akange ava kuita sleep paralysis and aiona baba vangu vakagara pachipfuva chake. Another guy iye aiti airota ari pamusoro pemba uye zvekare achimhanyiswa nenyoka. Akatombodonha pamusoro pemba. Anoti hazivi kuti chii chakaitika, but akazongomuka akaona ari pamusoro pemba. Ndokubva atongovhunduka akadonha akatotyoka gumbo akagara muchipatara kwenguva yakareba. Zvinoreva kuti kana ndiri seni ndini yatingati sacrifice zvekare yesuccess yemumhuri medu. As long as baba vangu vachibata macontract, mabhazi avo achifamba, I am not allowed to love. I am only 19 years, but mukoma ndinopota zvekare ndichirarwa usiku nemurume anenge ari murungu. Anongouya pandiri over ati yes baby, tototanga kutorara tose. Mabhazi ababa vangu mukoma anofamba without any problems, but kana kuri kunzi pakashaika munhu anenge afa, zvinhu ndopa zvinooma. The reason why I am speaking out mukoma, ndaneta ini, I'm tired, I'm scared. I am only 19, but I feel as if I am 90. Ndakambonzi makadii gogo ndichitofamba mutown, ndakabatikana neumwe mukomana takangopesana akangonditi makadii gogo. It's like vanhu vanondiona sekunge ndiri munhu wekudharadhara, kunge ndachembera. I don't date, I don't sleep, I'm scared, I want out. But amai vangu vakandiudza kuti even if I run away, izvi ndezvemudzinza. Tinotogara mumansion, nditori nemotikari 2 dzandakatengerwa nababa vangu. One he bought when I was 18, another one when I turned 19. I pray to God kuti nekufamba kwenguva vabereki vangu vachazosvika pakuzozvirasa zvinhu izvi. I don't want
to die like this. Apa kunamata tinotonamata, kunyange zvakanzi inenge iri nguva yekuti muchechi tinenge tichifanira kuti tinge tichitotsanya, tinototsanyawo mukoma, but baba vangu vakaromba. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu, we're so sad, she is only 19. Izvi ndo zviri kuitikawo mulife make. Hanzi ndikangodanana nemukomana anototanga kutonetswa nenyoka nezvinhu zvababa vacho. Apa anzi titori vanhu vanotorarama kalife karibo, but baba vangu vanotombopfeka jangi votomboendawo pamushikashika vaine motikari yavo. Akwira motikari imomo, hanzi kana usina kusimba spiritually unofa that very same day. Hadzisi idzo nyaya dzatinonzwa here vanhu vachiti ndine hama yangu yakangorwara kwezuva rimwe chete ikabva yatofa. Zvimwe kuda ndo zvinenge zvaitika izvi, kuti unenge watongochekereswa. Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Thank you for watching, and before we wrap up this show, please just comment in the comment section.